shadi yenyu ndinonzi James Madzimure. Song yandava kuimba inonzi ndinomuda ndinomuda yimu from Yimbuko. Yedi from Zimbabwe. I song ndinoitira zvakanaka. Mwari kana vakanditarisa vanotarisa kwese kwandakanga ndiri but vanondigamuchira mukurasika kwose kwandaiva asi vondigamuchira vondiisa mumaoko avo osaka ndichiramba ndichidzokorera kuti ndinomuda ndinomuda because I've never seen this kind of love kuti mwari ndiri zvandakanga ndiri vanopfuura mberi vachingondigamuchira mukurasika kwangu saka I hope you to touch everyone's life kuti mwari varambe vachitisimbisa tose kuti nyange pazvose zvatinosangana nazvo muupenyu mwari vanotigamuchira uye mwari vanotida that's my message to you mwari vakuitirai zvakanaka.